chiri kuita kuti tiuye kuchechi kuti tizoparidzirwa inyaya yekuti Satani akatsamwa. Saka kutsamwa kwaSatani spidi yaari kufamba nayo neivhangeri yake tikaita zvekupusa anotikurira. Saka mukukurirwa kwacho nokuti ukaona chero paTV, chero ukaenda kumacolleges, shoko raSatani rinofamba everywhere. Ndozotoona kuti chero uchifamba every corner, mungave mutoilet pacollege, panenge paine message inonzi maximize the moment. Iprotector plus iri kuparidza ivhangeri mupo chechi. Ukapinda paTV ukaibatidza unonzwa achiti it's you who makes castle what? Great. Yobva wafunga kuti wakasaririra, haupo pakusimudzira kaso ichipfungairira so ichitonhorera. Veamarula vachitaura kuti kana ukainwa unonyatsonzwa kuti everything chiri kuita sei zviri kufamba. Breeze nestorm yePacific hamupo church. Why? Satani akaita sei naye akatsamwa. Saka isusu tikagara neivhangeri hazvitifambiri zvakanaka. Nhasi musoro wedu weshoko unoti the will of God, kana kuti zano rani naye zano raMwari. Vanhu vanonyebera zano raMwari parisipo. Izvezvi kubvunza munhu kuti nemhaka yei wakadaro, anoti zano rani naye raMwari. Saka ndizvo here kuti zvinhu zvese zvinoitika pasi pedenga izano rani naye izano raMwari. Vanhu vanonyeba. Imwe nyaya yakaitika pacollege. Saka vanhu ava zvavakanga pacollege pambakaita sezvakaita paSolus Handicap, kune vanenge vachidzidza theology, koita vamwe vane vachidzidzawo zvavo kune mamwe madisciplines. Saka mukomana, pane mukomana aidzidza theology dzake, ndokubva Satani anoda kufamba zvisati zvamboitika kuti meshini yangu inofriza zvaiita. Saka vanhu vaiti vachidzidza pachikoro ipapo, mukomana achiita theology. Saka vamwe vasikana vaidzidza mamwe madisciplines avaidzidza. Ndokubva mumwe musikana wekutanga abva aona mukomana aiparidza sezvandiri kuita izvo, ndokubva aenda kumba, nenyaya yekuti dzimwe hope dzatinorota dzine chekuita nezvataswera tichiita. Saka akazviona achichata nemuparidzi aiparidza, ndokubva adzokera kuna brother. Zvikanzi brother, Mwari andiratidza kuti ndichachata nani nani. Zvikanzi ndizvo zviri pazano rani raMwari. Then umwe musikana ndokubva aona brother vachiparidza kunze kwekambasi, ndokubva anorota zvakare. Ndokubva adzoka akati brother, ndarota muchiuya kuzobvisira mombe pamba pane nai bedu. Zano raMwari riri kundiudza kuti ndimi mutamurume wani nai. Saka izano raMwari here rakarota vasikana ava. Mboudza ari pasaidi pako kuti zano raMwari. The will of God. Kana Jesu pamunamato wake anototaura iye achiti Baba vedu vakudenga, zita renyu ngarikudze neshidai, neutsvene kuda kwenyu ngakuitwe pasi nekudenga chichichi. Zvikanzi kuda kwenyu ngakuitwe pasi nekudenga. Saka Jesu aidzidzisa vadzidzi vake kuti zvinoitwa pasi zvinofanira kufanana nechinai nekudenga. Saka ukanyora zvaunonyora, tobva kuzimuseka nditika, ukanyora zvaunonyora iwewe ukati ndo answer iri correct, ikanorambwa nezimuseki board waita sei wafoira. Unzwisika? Ukanyora assignment yako ikasanofanana nezvinotarisirwa nalecturer kana nemaprofesa, chero uchizviti wagona siso zvavanotarisira wafoira. Saka Jesu vari kuti kuda kwenyu ngakuitwe pasi nekudenga. Zviri kuitwa pasi ndo zvakanyorwa here kudenga kuti zviita sei nai zviitwe. Romans chapter 12 verse 2. Right. Musaenzaniswa nenyika ino, asi mushandurwe murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze muzive kuda kwaMwari kwakanaka kunofadza kwakanaka. Amen. Zvikanzi neBhaibheri verenga uchidzokorodza. Isu vamwe tinoda zvinongo zvinoitwa kairi kairi kuti zvipinde. Verse 2.
musaenzaniswa nenyika ino ipapo. Saka nyaya iyi kumberi kwevhesi ndo kuri kubuda nyaya yekuti zano raMwari. Kandi tisati tasvika kuzano raMwari, musaenzaniswa nenyika. Imvura yekumwati ndemwe ndoikumbirawo invoisi rangu ikawandiki. Saka mvura inoita zviti zviri nani. Zvikanzi musaenzaniswa nenyika. Ndava ukaenzana nenyika haukwanise kuziva zano raMwari. Pedza vhesi unzwa. Asi mushandurwe right murangariro wenyu uchivandudzwa kuti muidze kuziva kuda kwaMwari. Zvikanzi kuti uzive zvinoda tenzi chekutanga usaenzana nenyika. Ukaona waenzaniswa nenyika takudzwa zano raMwari haurizive, ndizvo zvinozokupa kuti hope dzimwe dzaunopiwa nadhiabhorosi uti dzabva kuna Mwari. Why? Wakaenzana nenyika. Saka kana kamutauriro kako kakafanana nenyika, zano raMwari haurizive. Izvo ndizvo vamwe vakatogara mudzimba, vamwe vakachatiswa nevafundisi chazidzidzawo, asi vakatoti hanzi zano rani nai. Asi Mwari akanga asipo chero pamuchato wacho. Asi munhu akati zano rani, zano raMwari. Saka tinodzidza the perfect will of God and the imperfect will of God. Chinonzi perfect will of God chi. The perfect will of God can be described as being perfect or imperfect. The imperfect will of God is called imperfect because it has the semblance of the true will of God, but it is not real what God wants. Ndikuti chii? Izvezvizvi ndikabva pano ndikapiwa recommendation yekuti ndiende kunodzidza kuchifundisi, ndikadzoka ndikaordainwa. Vanhu vakazviona yes zvine semblance yekuti shuwa munhu akadanwa, asi unogona kunge wakaenda kuchifundisi usina kudanwa. Ubatika nyai? Yes. The perfect will of God is the complete, mature, and the full will of God. The imperfect will of God is what God allows men to do, even though it is not his first choice for them. Alright. Mazunzisa, iwewe nengali yekuti you are stubborn anditika. Worabo chikona matiroti Mwari ndoda kuita chi medicine, Mwari achiti medicine haisi yako. Yes, you are talented, unogona. Wakavhurika brain, but sandi zvako iwewe enda kumunda. Unoita chifundisi, worabo chiti ndinogona science, worabo chita paunonamata. Mwari anogona kukupa njere, wotoqualify kuita a doctor, but isiri first choice ya Mwari. Alright. The imperfect will of God. Because the perfect will of God is the place where God really wants you to be. Kunoda kuti Mwari ange ariko. Because God is pleased with you when you are in his perfect will, and he is excited when your name is mentioned. Saka Mwari ari kuti chi? Mwari kana zvikanzi makapenda simukai pakadedzerwa kunzi Dhimba, God anofara kuti yes, Dhimba is a carpenter. Do zvanga zviri pandiri. Zvikanzi mapastor simukai pakamentionwa zita raDhimba, Mwari ofara kuti yes, Dhimba ndaida kuti aite pastor pakutanga. Zvikanzi madoctor simukai pakanzi Dhimba, Mwari oti yes, his name yamentionwa. Do zvandaida. Do you know the first choice of what? Of God. Sazvibvunze kuti uri papi wewe? Tizvere Mwari zvaida kuti life yako inge iri. Zvanzi in the perfect will of God, you are perfectly meet the needs of what? For God which God designed you. Mwari zvaakada iwewe kuti unge uri. Tizvo here zvauri kuita sei nai? Zvauri kuita. So vanhu vanonyebera Mwari. Zvikanzi God allows his children into the imperfect will as a result of their rebelliousness and the rejection of his original plan and perfect plan for them. Mwari anotendera kuti tiende kuma imperfect will nenyaya yekuti tine nharo, nenyaya yekuti takaenzana nenyika. Wakaona vamwe vachinoredza howe, ukada kuenda kunoredzawo chinai howe, asi kusiri kwako. Handitika wakaona vamwe vachijamba bhodha, havana kukuudza futi kuti vaijamba bhodha, asi vakakuudza kuti vakomana musina kuruta senhai
kufaya iwo ukaenda ukasvika ikoko ukaona kuti hakusi kufaya ukapedzisira wakuita zvinhu zvisiri pamutemo nenyaya yekuti wakaenda kuzano risiri kani nai rako. Wamwe wakatengesa matomatisi zvikafamba iwo ukada kuteedzera zvikaramba. Wamwe wakaita project yezveuta wakatoita mari inotyisa iwo pakada kutanga nenyaya yekuteedzera niyatune nharo. Government ikati zviuta kusina ukaita loss necapital yako niyata uzivi chinoita tobvunza kuti nai zviri kufaya mazuva ano chii? Hauna zano raMwari, hauna zano raMwari. Bvunza Mwari kuti Mwari makanisikirei? Zvinhu zvako hazvitengwi unoita kutengesa zvikiti nemhaka yei? Hauzivi zano raMwari. Unotengesa mazizi anotengwa nani? Zvibvunza kuti Mwari makandigadzirirei mukati meupenyu hwangu. Zvikanzi when you are in the imperfect will of God, God is not really pleased with you. He is just accommodating you, being patient with you and giving you time to repent. Kune vanhu vanozoda kuyeuka wakura. Yes, you are now a certified chartered accountant or a finance director. Kana ukatozotendeukawo Mwari otozokudza kuti no chidzokera uko wozonzwa munhu achiti ndambowe accountant but ndamufundisi. Thank God kana uchitozoziva mumwe anosvika pakufa asi mari ichitoenda sei ichitouya uchitouya pamberi paMwari chiti Mwari akandiropafadza promotion kubasa yakauya asi usiri muzano rani raMwari. Kako zvinototange makombera anotonga achitoita sei chaona chitozibvunza kuti saka kufaya kwelife ndiMwari here anenge achimboropafadza. Zvikanzi in the imperfect will of God you may seem to have God's favor, but you are incompletely in your service to the Lord and not fulfilling God's original purpose for your life. Zvinoita kunge zvakatorongeka uchitopiwa company car, company house, zvinhu zvichienda zvakaita sei nai kana usitori mukristu necompany wife, zvinhu zvichifaya. Zvikanzi the imperfect will of God is the place where you are inappropriately positioned and also unqualified for your job. Unogona kutonoita chifundisi nekuti wakanzwa kuti kuchifundisi unopiwa remekedzo muchechi. Hallo? Fundisi aita sei nai? Asisina kudanwa nani nai? Wakadanwa namai, kuna vanodanwa namai. Mai vako vanongoda kunzi mwana wangu mufundisi, mai vemufundisi. Asi Mwari asina kuita sei? Kozoita vamwe vakaita vafundisi asi vaifanira kunge vari vavhangeri nenyaya yekuti vavhangeri vanonyanya kudzikisirwa pane vafundisi. Saka vakabva vaenda kuti nai kuchifundisi asi calling pasina. Tosika vanhu vachizoti munhu apedza 4 years dzekuchifundisi onzi right makuenda kuchisumbanje ndokwamuchange muchinobatira district rain kurafingoro kunodza kuti hano ndinopindura hangu palocal church pangu I don't mind what your pay slip. Akangopindura nyaya yerecognition kunzi dzimba is now what an ordained pastor but simo muzano raMwari aitsvaga mari. Zvikanzi God does not contradict himself by allowing people to astray into his imperfect will. It is his response to the rebellion, stubbornness and the rejection of his perfect will. In the end, munhu wese achareceive appropriate, well-tailored and innovative judgment of God. Mumwe nemumwe pakupedzisira uchareceive mubairo wani nai wako noza a well-tailored matailor arimo munomu. Handi kana uchienda kwatailor kwasiyana nekwozi kwajet kana uchitenga kwajet kana kwabhabhas kangwani unongopfeka zvawakasona. But kana uchienda kwatailor unoenda nemameasurements ako kuti panapa ndoda kuti munyanye kushinyisa apa kudarika uko. Ndo inonzi a well-tailored garment. Mukunzise. Saka Mwari achanetsa kukupa zvinoenderana nani newe. Andiyo register wakaenda kubhabha wanyatsoti ndikuda kakati kakadaiwoka. Ndizvochanetsa Mwari kuti no. Hanzida kugadzisa size yakanaka. Mwari ari kugadzirirai masaizi enyu muno. Amunoita sei amunokwana. Mwari andoziya. Iwe size 7 ukuipfeka. Vemasize 9 muri kumaita sei?
Everything seems to be all right with people in the imperfect will of God. Yeah? Their ministries flourish and the favor of God seems to be upon everything they do. Eh? Even if they pray with Mari, we want to extend the imbaso. Within a couple of months, you know it. And God told that yesterday, I want to thank God that I did this and this and this and that. You know it, you know it, you know it. But abundance and apparent success does not mean that God is pleased with you. Most of us are deceived by apparent favor and what we call blessings. Mwari ndiye anoropafadza zvinhu zvine chekuita nechoko muhomwe ndimwari ye. Asi pamwe panotoda nhema kuti tiita sei nai tibudirire. Vagokota kuti Abrahama akanyeba kuti mukadzi wake ihanzvadzi yake, even Isaac akanyeba kuti Rebeka ihanzvadzi yake iye ari mukadzi wake. Ndizvo zvakanga zviri pazano raMwari here kana kuti vachinda ava vakatodhauta kuti apa tikataura kuti uyu mukadzi wangu Mwari haakwanisi kuita sei nai kundibatsira, let me lie, okota. Ndizvo zvaida Mwari here izvi. Money and abundance has never been a sign that God is pleased with you. The devil also gives money to those who serve him. Even Satan anoti kuna Jesu kandinamata nokupa zvese. Saka nyaya yemari nekubudirira haibve kuna Mwari, ndawa Satan akachenjerawo. Ndosaka Bhebheri richiti mungware sechina senyoka. Handitika ngozi nyoka kashoma tunoitangira kuiwe ndikaita kuona kutatu kuzorumwa kwake unenge watoideda waitsika. Satan akangwara anowana tokupa njere ipapa usinganamate Mwari. In fact maakadhemi akawanda anototuka Mwari. Saka njere dzodzo dzinobva kuna Mwari. Ukotoshamisika kwemunomukira maprayer band muchita sei mukufoira muchita sei, asi kune vanhu vanorova magigi mapati exam riko. Ndine ushanga yakataura kuti mangwana kuine exam iri haridi ndotanga ndaenda kuchechi, kwete kuchechi kuno kubhawa. Andisvika vakanorara vari kubhawa vachiita zvokuwaenderana nei ndopinda muexam ndiri mune rimwe level rebhiya, anotobuda akapasa nemadistinction. Iwo uchita zvishiri wakaswera uchinamata uchimba mupo nesiyati. Dai Mwari atibatsira. Tinoti tidzidze vamwe vanhu vakapinda muzano rakanga risiri raMwari. First Samuel chapter 8 verse 4 to 7. Verse therefore. Right. Zvino vakuru vaIsraeri vose vakaungana. Right. Vakauya kuna Samueri paRama. Vakati kwaari, tarirai imi makwegura, asi vanakomana venyu havafambi nenzira dzenyu. Nyaya murikuibata zvakanaka here? Murikuibata zvakanaka nyaya? Hanzi vanhu vakati Samueri waita sei nai? Kwegura. Yeah. All right, famba. All right. Verse 5. Vakati kwaari, tarirai imi makwegura, asi vanakomana venyu havafambi nenzira dzenyu. All right. Zvino tigadzirirei mambo. Vari kufamba nemi. Tine ma-reasons too. Israeri yairi kuenda nayo kuna Samueri. 1, hanzi wakwegura. Number 2, vana vako havasi kufamba munzira dzakaita senhai dzakanaka. Famba tinzwe. Vaitaure ma-reasons yayo. Zvino tigadzirirei mambo ungatitonga. Ndo nyaya yavo chete. Sezvinoitwa kundudzi dzose. Right. Zvikanzi ndara makwegura 1. Mamudhara imini. Hello, tine madhara nemino. Right. 1 mudhara ndo andaona madhara ndiapo. Havasati vamadhara. Because ino wanoti mudhara inini. Anofanirwa kunge akazvarwa kuma 1949. Because mudhara wangu anga ari wa 54 saka vese handana baba wangu. Hapana mudhara. Kumasvingo mudhara ndisekuru. Ndizvo. Saka kana vese vari below 1954 ndana baba wangu hapana mudhara. Zvikanzi iwe wakwegura wamusharukwa. Handitika zvikanzi mwana wako hawasi kufamba mugwanzi rakaita sei rakanaka.
vakazvitora. Saka tinodawo mambo. Israel entered the imperfect will of God by insisting on having a king. Having a king was not the perfect, mature wish of God for Israel. Mwari sandizvo zvaida kuna Israel kuti ive namambo. But God granted it to them and told Samuel privately. Verse 6. Right. Asi shoko iro harina kufadza Samueri. Alright. Iro rokuti tipai mambo ungatitonga. Samueri akanyengetera kuna Jehovha. Alright. Ipapo Jehovha akati kuna Samueri, terera hako zvose zvinotaura vanhu kwauri. Alright. Nokuti havana kukumbira iwe, asi vakandiramba ini. Kuti ndirege kuva mambo wavo. Inzwai munzwe zvikutaura Mwari panapa. Mwari ari kuti waenda kuna pastor ndokumbirawo kuti mundiwanire kuti ndada kuenda kuSouth Africa ndonowana basa. Then pastor obva vati pakunyengetera. Well, I believe kuti Mwari anotaura nemunhu. Kana usingatauri Mwari kana asina mbobvira ataura newe for the past 17 or 50 or 60 years zauri kunamata, something wrong. Mwari anofanira kutaura nevanhu vake kana wakanamata. Saka paunoenda una pastor kuti ngatipfugame tiita sei tinamata. Mukunamata Mwari obva ati uri kuona tichimufundisa mukadzi uyu ndatomudza kuti kuSouth Africa hakuna chiriko chake, asi nenyaya yekuti ane nharo ndakuchikunamatira inini kuti anowana hake basa kuSouth Africa. Saka iwewe waudza kuti kunamata kwavo kwaita sei kwasvika pamberi paMwari. Mapedza kunamata pastor obva ati amai muende nerugare, musi wakati muchisvika muchawana basa. Mabva masvika kuSouth Africa zvoita saizvozvo, wopira pamberi pechechi woti ndakanamatirwa namufundisi, basa ndikaita sei ndikariwana. Asi Mwari akataura nemunhu wake kuti vanhu ava vari stubborn. Zvino zvavari stubborn ndakuvapa zvavanoda, vandiramba. Iwo ukatoti munamato wakaitwa napastor zvinhu izvi zvikaitika, asi Mwari akaudza munhu wake kuti munhu is stubborn. Ndizvo zviri kuitika panapa. Zvikanzi Mwari akatotaura, zvikanzi God granted it to them, and told Samuel privately that the people had rejected me. As you discover, this arrangement did not turn out well. Vana vaIsraeri vakazosafa kuburikidza nemadzimambo vakanga vainawo. Hello church. Amen. Vakazozotambura nenyaya yekuti vakazviona kwamaingana kuti kune madzimambo, vakati nesuwo tinodani naye mambo. Asi hazvina kuvaendera, zvikanzi vandiramba kuti ndive mambo wavo. It is important not to be deceived when God apparently allows certain things. The true heart of God is revealed to people who are genuinely close to what? To God. Wazvinzwa? Saka zvimwe zvinhu kwaona zvichingoitika. Mwari achingoti yes. Mwari asingakudzi kuti no mwanangu, iyi decision yakashatira apa neapa. Something is wrong. Mwana anongoya kumaprebe ndinamati handina stay alright. Kune zvakawanda zviri mukati memwoyo wangu. Vanhu zvavaita sei nai zvavari kunamatira. Vamwe vakatonamata vakatotsanya kutoti Mwari toitai kuti uyu atova chinai murume wangu iye mukomano by coincidence akatonamatira tatinosisa vaite chinai musikana wangu Mwari asipo. Vakati it's true. Vanhu vanotaura zvemaapple, vanhu kuti Satani angatadze kuti hazviitike here kuti anokupa apple aite musikana wako. Satani anozvitadza here? Anozvitadza. Musaise Mwari pasi, musaedzana nenyika. Nhasi paona iti nhasi Mwari umbotaura newe wega. Patestimony anoti ndinoona Mwari. We do that all the time, saying what is politically right when you are in public. Kune vanhu vanotaura zvinhu, especially makambona kuti muchechi kune vanhu vane influence. Ndizvoka? Hello? Chero kungave kumabasa kana kune vanhu vane influence. Handitika? I know zviri influence. Because especially vaparidzi vakaita sesu vazhinji vane influence. Wewe une influence, anoziva. Ine influence. Ivo veiwoima vane influence. Va Lawrence mune influence.
Handiti kune vanhu vanotaura zvinhu vari right pamberi. Unoziva pane pamwe kuti mumwe muono unogona kunge uchitonaka pamberi pevanhu muchechi so kutoti uyu muono uyu apa Regis ataura point. Asi kuna Mwari it's a devilish statement. Asi vanhu vagototi he's right because ane influence kau. Plus futi vanhu ane influence futi tofanira kuvabata zvakanaka muchechi because chechi inomwashukana pakati. Because yakati handidi vanhu vese vanoramba because ane influence. Chechi gotorana program from January to December. Zvichinzi maprogram ari kunamatirwa. Mwari akati iprogram yadevil. No, they don't make a sense. Politically, they make sense. But spiritually, Amen. So the Lord was grieved when he allowed Samuel to appoint a king. I think Petro aitovepo kari mupriest achitogadzawo kutoti Sauro ndiwanzi naMwari kuti ase uite mambo. Vanhu vachiona chiti zvinhu zviri kuitwa nechechi izvi. Mufundisi aripo izvi. Zvinhu zvikunyanzoitwa nechechi. Madhikonesi aripo nemadhikoni aripo vePesca Ministries varipo. Asi Mwari akatorasha program kudhara. He knew he had been rejected by the people. Mwari aitoziva. Watch out for when God seems to allow things in your life that he really doesn't want. Izvozvo vanhu vanokompromisa nyaya yevaFiristia handiti. Vanhu vanokompromisa nyaya yevaFiristia. Ningi, vana ningi, maelders akawanda akatora Firistia, vakazovapinza muchechi, vana ningi, people they compromise a lot. Vanhu vachita sei? Hazvireve kuti zano raMwari izvozvo. Kana Mwari akatotaura akatoti musatsvake vakadzi kuvaFiristia musaita sei, Mwari haachinje. Asi Mwari nenyaya kuti uri stubborn, Mwari anongoti ndizvo zvako zvawaita sei zvawadi. Unoona kana mai vakakuti hakuna kupati kunoenda. Kuti mama ndainopatika, hakuna kupati kunoenda. Hakuna kupati kuri kuenda. Vaenda. Ungati mai vatenda.